DJ Holly, ndiri kuona kuti muri kuzama kutsvaga maanswers vanhu vazhinji kuti nemhaka yespeech yaGeza iri so light. Remember we told kuti M31 is dead and buried. Politics dzinokudhura imisoro vakomana. 31 March movement was strong ichitangisa, but I think pakaitika mistake yokuda kuanaunza kuinda kwaMnangagwa kuti Mnangagwa tiri kutomuendesa, ende Mnangagwa achibva aita fight back. Aita fight back akakwanisa kubvisa mageneral anga ari support of the M31 movement. Akachinja zvinhu zvakawandisa zvichireva kuti M31 yakanga iri reality. In terms of Chamisa or opposition party, kuti hanzizvo maopposition party akanga ari mukati me-M31. Yeah, but papasina agreement. Papasina agreement, solid agreement yaivapo pakati pevanhu vaitungamirira M31 nevanhu vacho vaidiwa kuti vagozoenda kumberi pa-M31 nema leaders of the main oppositions. Because right now we don't have any main opposition. We have Chamisa, who is looking to launch his party. And the pozoita mubvunzo one, wokuti Chamisa is always keeping saying change is coming and is coming soon. God is in it. Whilst from him hatisi kuona even action inoratidza kuti kune change inouya. Action takaiona una naGeza, tikaiona una nanyoka yemabhunu, iyo zvino kuna naSaruwaka, vana nyoka yemabhunu vakasungwa, vana Geza they gone silence for long time. They coming out, they speaking something that is not making even sense yekuti Mnangagwa anoenda sei. Pozoita nyaya yekunzi Geza akati chikafu chichakuvingai mudzimba. Izvozvo zvakazvitaura in the sense yekuti if they are on control. Because vanhu veZimbabwe havasi vanhu vokumiririra. Ndoda kumbokuudzai vana DJ Holly. Vanhu veZimbabwe, Zimbabwe generally, havasi vanhu vokumiririra. Because iwe ukazama kuvamiririra kuti uvabvise mutapwa hwavanahwo kuna Mnangagwa, if you are on trouble, they can't even support you. They're starting to question you. And the Mnangagwa knows that. Kuti akamisa maporisa apa, akamisa maCIO, akamisa vapfana veSARS, vakarova vanhu vaviri vatatu, vakasunga vanhu 100. And then munhu uya ari kutaura kuti zvakati vanhu mangwana havachavuyi, vatoti uyu ari kutodini, ari kutoti kona. Saka muZimbabwe izvezvi kuti muve nechange zvinotiremei because of fear iri muvanhu kuita head on nethe regime of Mnangagwa. So zvakawanda zvinhu zvavasingaongorori panyaya yeGeza revolution. Zvakawanda futi zvatogona kuzvibvunza kuti nemhaka izvo zvakadai. Remember Geza, even Chiwenga chaichai ari kutozama kutomuka futi muZANU-PF because Geza revolution payakadestroyiwa iye anga adova under the carpet chero iyewo. Makaona speech yake yekutanga yeChiwenga yekutanga yakaita kuVictoria Falls. Tikaona speech yaMonica Mutsvangu. After those speeches ndipo pazoti Geza ndiri kutaura nhasi. Pozoita mudhara uyu wamotaura naye anonzi Nyatsimba Mutota, anotaura nezve 20 billion. Mari iripo, mari yakambovapo.
Ndifunga wakambonzwa uyiwo musoro mukuru padhona achimbotaura nezvemari nezvemafunds at these groups. Asi mari yegeza revolution yakaratidza kuti iri seized muSouth Africa, haisati yabuda. So they are looking for the way out. Imwe nyaya futi, Mnangagwa nezvigananda zvake vanodoziva pekubata kuti public idaute ive nemaquestions. And that's why muchiona kuti after that, after kusungwa kwakaitwa nyoka yamabhunu, ndo patakaona vanhu vakaita sana Pastor Makore vachiuya. Havasi kumbokupai mapositive ariko kugeza revolution. Hai, varingokupai manegative chete. Havasi kumbotipa manegative ariko kuti Mnangagwa regime. Varingotipa mapositive. Saka ukanyatsokuongorora regime iri at work ende inozviziva kuti zvinhu zvacho hazviperi mushe. Ende zvakaitwa naGeza zviya hapasina kudzokera shure paya. Even though vanhu vakati Geza ndiwo ZANU-PF, Geza akazodini, Geza zvinhu zvaakadoita zviya hazvichadzokereki shure, because it's obvious musi anosungwa netreason. It's obvious musi unodzingwa Chiwenga basa, Chiwenga anogona kusungwa futi netreason. Saka paya hapasina going back. That's why uchiona vamwe vanhu vakutotora maside. Vana Monica Mutsvangwa, they are starting to take the side. So vanhu vanofanirwa kudzidzisa politics nechimilitary.